Chiwenga must be elected or selected as the successor to party president Emmerson Mnangagwa at the Congress, following a gentleman's agreement made by the junta that orchestrated the 2017 coup, removing Robert Gabriel Mugabe and installing Mnangagwa. Achibere mushe mure Zimbabwe, toona kuti nawo iyi panapa zvazvinzi aiwa Chiwenga is now gaining ground ahead of the ZANU-PF elective congress. Sana mina mashuka budanyu kwa pana mdori subscribe or like or turn on the bell kuti ipinda munonyo mchinzi. However, Mnangagwa is recently been mobilizing against this agreement, seeking to close the door on Chiwenga's succession. The party is preparing for its 21st annual People's Conference held at the Zimbabwe International Trade Fairgrounds in Bulawayo from October 22 to 27. During this conference, proposed amendments could be adopted and presented to Parliament, where ZANU-PF holds a significant majority and enjoys the support of the opposition CCC factions led by Senzo Chapangu. As the conference approaches, ZANU-PF's Harare province held its provincial inter-district conference on Sunday, where it expressed its intention to push for Mnangagwa's continued leadership. However, tensions have escalated within the party as a group of retired senior army officers and war veterans in Masvingo strongly opposed the proposed extension of Mnangagwa's rule. Panapa tikondo pari kupisa noda kuti tikuona kuti sei zvamanzo zvamencheniwo panapa kuti aiwa toona masenior army officers neva veterans they are against the move iri kuda kuitiwa nevakomana vada kuextenda the rule yemutungamiri wenyika vachiti aiwa zvitori nani henyu mukatombodzokera kune zvamamakawirirana gentleman's agreement makati aiwa Chiwenga ndiye achapindawo ambopinda pane kuti aiwa tirambe tiri under the rule yaED Mnangagwa. Kunyange zvazvo zvangofanana noti yese ringe riri ZANU-PF, vakomana ava tikuona kuti mubato reZANU-PF makuita makakatawana makuita bopoto vanhu vachawirana the move ruda kurohwa iri rekuamenda kana kuextenda aiwa the constitution. Tichiona kuti VP Chiwenga vachisidelinewa vachiti aiwa mutungamiri wenyika ngaramba achitonga. Tudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi. Ndakomesa section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.